Makachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa neropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu baba batisa moyo wangu Ndiri pano hangu baba batisa moyo wangu. Makadii vana vaMwari? Toda kuti tisvike pachapter ya35 yaGenesis, apo tinosongana nerimwe jaya mukati merimwe dzinza Amen. rakasarudzwa kana kunyurugwa kubva pakati vemhuri yekwake. Ndoda kuti tiverenge kuna chapter 35. Mufana wangu uchaverenga takateerera. Verse 1. Zvino Mwari wakati kuna Jakobho, simuka ukwire Bheteri, Amen. undogarako, uitire Mwari altari ipapo. Iye wakazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako pamberi paIsau mukuru wako. Chimbomira ipapo. Ukaverenga musoro wenyaya unoti Jacob paBheteri. Pavhesi ya1 ndobva yoti, zvino Mwari wakati kuna Jacob, kuna Jacob, simuka uinde Bheteri, undogara kupi nhai? Ipapo. Unogarapo panzvimbo yawakambonyengetera mazuva awakasongana naMwari uchitiza kumukuru wako Isau. Simuka uinde ipapo. Paa pane mission yakanga ichidiwa naMwari. Vanhu vakanga vari papa yakanga iri mhuri, asi Mwari haana kushanyira vose. Wakavinga Jacob nokuti ndiye waiva the man on a mission. Amen. Ndobva aziva kuti munhu uri mumission yaMwari, kana ndoda kutuma dzinza, handitauri navo vose, ndinoinda neuri pamission. Ndiye uchataura nedzinza rekwake. Saka Mwari unoti asongana naJacob, unoti chisimuka uinde Bheteri. Pavhesi ya2 unoti kudii? Vhesi ya2. Ipapo Jakobho akati kumhuri yake navose vaakanga agere navo, bvisai vamwari vendudzi, vedzimwe ndudzi, vedzimwe ndudzi pakati penyu, zvinatsei, mufuke dzimwe nguvo. Vhesi 3. Haleluya, vana vaMwari. Jacob chokutanga haana kutenda kufamba nevanhu ava vakagukuchira zviito zvavo. Chekutanga, Jacob waizviziva kuti hama dzangu Kuimba rukariro tinoimba tose, asi pakati pedu vachiri kutenda mashura. Jacob waizviziva kuti hama dzangu idzi, kuimba tinoimba tose, paradzira soko kune munhu wose, asi pakati pavo vachine zvimwe zvimwari zvedzimwe ndudzi. Hama pavo here vana vaMwari, takatogara pamajachati tose, asi pane maine shinda muchivuno ine vamwari vedzimwe ndudzi. Zvino Mwari wakatuma Jacob mukati megore rino kuti avudze vokwake nehama dzake pazvinhu zvatairarama zuro zvatakagukuchira. Zvika Jacob ndokuvudza hama dzake, ndobva ati kwavari, verse 3, yes, tisimuke tikwire Bheteri. Amen. Ipapo ndichaitira Mwari altari. Yes. Iye wakanga aneni panzira yandakanga ndichifamba nayo. Yes. Wakanga ava kutaura pamusoro paMwari wakanga achiziva. Jacob panapa waiva nezvinhu zviviri zvaaiva noruzivo nazvo chuma. Chokutanga waiziva the characters of his family members. Chechipiri wakanga achiziva macharacters of church members. Chechitatu wakanga achitoziva Mwari wacho. Ndobva ati kwavari kune vekwake, bvisai vamwe vamwari pakati pedu. Kana mabvisa vamwe vamwari, tinoda kuinda Bheteri. Regai ndikuudzei vadikani, Mwari ngaatiwanire nyasha. Vamwe vamwari pakati pedu ngavabviswe, tiinde paBheteri, tigare paBheteri pamusangano wamatumba. Vamwari ava vasipo, pane mabenefits kana vamwari vedzimwe ndudzi vakabviswa pakati pedu. Pane vanoshumira mari dzavo, pane vanoshumira mota dzavo chaidzo, pane vanoshumira varume vavo, pane vanoshumira vana vavo. Asi Jacob unoti bvisai vamwe vamwari pakati pedu. Haleluya. Zvikanzi kudii? Haleluya. Pavhesi 4, vhesi ya 4, verengai. Zvino ivo vakapa Jacob, vamwari vose nedzimwe ndudzi vakanga vari pamavoko avo, nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Jacob akazvicherera pasi pomuti womuouki wakanga uri paShekemu. Vakapfuvura norwendo rwavo. Maguta akanga akavakomba akatya Mwari kwazvo, vakasavateverera vanakomana vaJakobho. Tinochongana nemurume. Yes. Uri murume pakati pevarume. Ichokwadi. Une simba mukati memhuri. Yes. Unotaura chokwadi pamberi paMwari. Zvakadaro zvekuti zvazvichifanira kuti zvisakusiya wakadaro munhu waMwari. Unofanira kusimuka semurume mukati memhuri yekwenyu, sezvakaita Jakobho. Wakamiririra Mwari mukati memhuri, akataura chokwadi mukati medzinza rokwake, kuti izvi zvimwe zvimwari hatingararami Mwari nezhira yakadai, hatingakwiri Bheteri kunovaka altari kana vamwe vamwari vachiri pakati pedu. Wanga uri munamato wangu hama dzinodikanwa, kuti tine mhuri dzatakazvagwa, tine mukati memadzinza atakabva, asi urimo kwemakore mukati memhuri. Zvimwari zvemhuri unozvivona, zvimwari zvinonamatwa kunyangwe nemukadzi wako unozviziva, zvimwari zvinofamba nevana vako unozviziva. Jakobho wakasimuka mukati memhuri, akamiririra mhuri. Unotaura pavhesi ya 4, unoti hatingashumiri Mwari nezhira yakadai. Ndakateeregwa nemurume une mudzimai wake unonamata vamwe vamwari, unofamba akaita zvimwe zvokusungira. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, zvotsvaka vana mai vachamiririra mhuri dzekwavo, zvotsvaka vakomana vanoti chero kumhuri yekwedu pasina unonamata, ndichasimudza zita raMwari kuti mhuri yekwedu izive kuti hakuna matwi zvimwe zvimwari. Jakobho unotaura navo, unoti bvisai zvidhori zviri panzeve dzenyu, bvisai Kunyange zviri pamavoko. Amen. Tiri kutaura navanhu Yes. vari pamusangano wamatumba, Amen. asi vane zvimwe zvavakasungira muchiuno. Yes, ichokwadi. Chero vachigeza, havagezi navamwe. Amen. Tiri kutaura namadzimai Yes. vari pamusangano wamatumba, Amen. asi vakabereka vana vakasungigwa Yes. zvimwari muchiuno. Ah, chokwadi. Tiri kutaura navanhu vasingarofi kumisangano, Amen. asi vachibva kumusangano Yes. uri kundonamata vamwe vamwari, Amen. wakamirigwa savatete vakuru Yes. kuti hatingadzosi baba Amen. imwi musipo. Yes. Iwo mumwedzi waAgasti Ichokwadi. pamusangano wamatumba, Amen. vamwe vakaenda kumusangano, Yes. vatobva kundodzosa Amen. zvevakafa. Ichokwadi. Jakobho unotaura chokwadi. Yes. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, Amen. ngazvizikamwe kudzinza, Yes. utaure pamusoro pevamwe vamwari Chokwadi. vasingafaniri kunamatwa. Ai, chokwadi. Mira mukati memhuri, Amen. utaure chokwadi. Amen. Munhu wakafa hapana chaanosiva. Yes. Hatidzosi vanhu vakafa, Amen. nokuti munhu wakafa hapana chaanosiva. Ishuwa. Jakobho unoti bvisai Vamwe vamwe vamwari. vamwari. Ichokwadi. Toda kutenda navanhu vakataugwa navo naJakobho, Yes. nekuti vakahwa kutaura kwaMwari. Ishuwa. Teerera munhu waMwari, hakuna hama yako yaungabetsera Yes. kuti iponeswe Yes. ikaita nharo. Amen. Jakobho wakataura, Sure. bvisai vamwe vamwari vedzimwe ndudzi. Yes. Toda kutenda Mwari nokuti hama dzakazviwa, Dzakateerera. zvinonzi vakabvisa Eh. vamwe vamwari vedzimwe ndudzi. Yes. Rega kuita chivindi, hama yangu, Amen. nekuti una makore uchinamata Mwari, Ichokwadi. unotungamira chero nechechi, Yes. asi iwe une micheka yemashavi. Amen. Unotungamira chechi, Yes. asi une bhuru raunoti rinochengeta musha. Ichokwadi. Wakacheregwa hoko nen'anga pamba. Yes. Vamwe vakatenda Amen. kubvisa vamwe vamwari. Yes. Wava nemisangano yematumba mingani Ai, chokwadi. yaunongoinda uchidzoka wakadaro. Amen. Unongoinda nemuroyi hwako uchidzoka Sure. wakadaro. Yes. Unochengeta zvidhoma zvinoziva nziyo Ah, dzechechi. chokwadi. Aiwa, Jakobho wakataura, Amen. kamwe vakazviwa, Ai, sure. bvisai vamwe vamwari Ichokwadi. pakati pavamwari. Ichokwadi. Kana wanamata Mwari asina Amen. kusika, uri kunamata mwari wedzimwe Amen. ndudzi. Mwari akatirangarira sabata. Amen. Hazvirevi kungoenda kuchechi nesabata. Ichokwadi. Sabata rinoda kuchengetwa. Ishuwa. Bvisai vamwe vamwari Ngavabviswe. vedzimwe ndudzi. Amen. Vamwari ava vedzimwe ndudzi, mufana wangu, Famba. vakasiyana nemhando dzavo. Haleluya. Asi ndofara apa, Yeah. munhu akavudza hama dzake Jakobho. wakanga ari waakakura navo. Yeah. Munhu akataura kumabrothers ake Yeah. wakanga ari waiziva netaipi yezvimwari zvavaishumira. Hallelujah. Asi Jacob Yeah. wakanga atenda kuna Mwari, Yeah. akaramba vamwe vamwari vose, Yeah. akasiya zvimwe zvose Yeah. zvaishumira, Yeah. akamira naMwari, Hallelujah. akatrustiwa naMwari. Yeah. Mwari akati, no, kana ndoda kuvaindisa Bheteri, Yeah. handivudzi erida une dumbu, Yeah. nokuti ndingati ungakurira Jacob pakukura Yeah. nemhaka yei? Hallelujah. Nokuti uchinazvo zvimwari. Yeah. Asi ndichataura naJakove Jacob. wakaramba vamwe vamwari. Yeah. Mwari unoti wada kuvatuma, Yeah. unoti handingatumi mai avo, chero vari muparidzi Hallelujah. kana vari mudzidzisi weshoko raMwari, Yeah. havakwalifai pakubva nevanhu pamba Sure. vachinda navo Bheteri, Hallelujah. nokuti vachine zvimwe zvimwari. Haleluya. Zvikanzi vakativo vabvise vamwe vamwari Yes. pakati pavo. Amen. Pane zvikuru zvakaitika Chokwadi. pakubvuma Yes. kubvisa vamwe vamwari Ichokwadi. pakati pavo. Yes. Pavhesi ya5 panoti vakati vabvisa vamwe vamwari, Amen. maguta akavakomberedza Yes. mukati menharaunda Ichokwadi. vakarohwa nehana, Vakatanga havana kuzojairira Ichokwadi. vana Jakobho mukurarama Ah, kwavo. sure. Iri tsinza Mwari iri ngavakudza. harina kuzojairigwa Amen. nekuti vakanga vabvuma Ichokwadi. kubvisa vamwe vamwari Amen. pakati pavo. Yes. Hazvibetseri kuti unonamata Mwari, Yes. iwe une muroyi, Yes. nekuti hauna kubvisa. Amen. Varoyi vanongokujairira Yes. nokuti uri shamwari yavo. Ichokwadi. Hazvibetseri kuti uti unonamata Mwari, Amen. iwe wakachengeta nduma yadhiabhurosi. Yes. Asi vhesi inoti Yes. pavakabvisa vamwe vamwari Vakarasha. Zviso zvavo zvakapenya. Zvakashanduka. Havana kujairigwa nadhiabhurosi. Ai, chokwadi. Sei Satani achitijairira? Yes. Inyaya yekuti tinoti Hatina tinoda kubvisa. Mwari. Amen. Asi zvadhiabhurosi Yes, tinazvo. ichokwadi. Saka zvitukwani zvinoita Ah, chokwadi. papa pedu Ishuwa. zvichiuya kuhama dzavo Kutamba rakaraka. nekuti varoita Ai, zvokwadi. vechechi. Ichokwadi. Zvitukwani zvinoziva kuti apa pane vamwe vedu. Amen. Hatingahliwi nasatani Yes. kana tine nduma Tichine yake. nduma dzake. Takasungira micheka yemashango. Amen. Tisu tichiri kuita zvamagadziro. Chokwadi. Tisu tichiri kuhodhesera vanhu Ichokwadi. mishonga yekuroyesa. Amen. Satani angaparadzani nesu. Ndakambowa vamwe mufana wangu vachiti he ukazora mafuta eshumba unohlisa. Unohliwa. Kana woda kuhliwa, Bvisa bvisa vamwe vamwe vamwari. vamwari. Kana woda kuti uve neauthority Bvisa. even to the demons, Yeah. bvisa vamwe vamwari. Vamwari. Kana woda kuva neauthority Yeah. over the evil spirits, Bvisa bvisa vamwe vamwe vamwari. vamwari. Kana wada kumira uri munhu wamwari uri respected Yeah. pamweya nepanyama, Bvisa vamwe bvisa vamwe vamwari. Yeah. Kune varume apa vane vamwe vamwari, Hallelujah. vakadzi vepadivi. Yeah. Kune vakadzi Zvimwari zvavo. vanorarama nevarume vepadivi. Yeah. Ndo zvavanoti zvimanlingi zvokwavo. Yeah. Bvisa vamwe vamwari. Sure. Zvikaipa vakangovabvisa, ndokuva nomudyiso. Vakahlisa. Zvikanzi vakahliwa, havana kuzoteveregwa. Ya. Pedzisa mani. Zvikanzi vabvisa vamwe vamwari, Yes. havana kuzoteveregwa Ai, chokwadi. sokuteveregwa kwavaitwa. Yes. Ndiri kuti Satani haasiyani nesu. Amen. Nekuti tine zvinhu zvake. Ichokwadi. Kana tichida kuparadzana nadhiabhurosi, Ichokwadi. kunyange iro Bhaibheri rinotaura wani, Yes. rima nechiedza Hazvisangani. hazvisangani. Ichokwadi. Kweisu tiri kurarama sei? Tingatema here muzambiringa Ah, chokwadi. parukato? Sure. Ndiri kuti kana chida kuti zvitinakire, Amen. kana tichida kuparadzana nadhiabhurosi, Yes. kana tichida kuti Satani asatiteverera Ichokwadi. sezvaakaita panguva yaJakobho, Amen. tofanira kurasha Ai, chokwadi. vamwe vamwari. Vazhinji Mwari vanomuda, Amen. asi zvasatani havadi Tinazvo. kurasha. Zvinoendwa Yes. nazvo kumisangano, Amen. zvinoendwa nazvo kuchechi, Amen. vanhu vanofamba Ah, nazvo. chokwadi. Kana uchida kuti ukanamata Amen. Mwari awe kunyengetera, Ishuwa. unoti zvivi zvenyu Yes. ndo zvakaniparadzanisa Zvakaniparadzanisa nechiso nemi. chenyu. Amen. Saka wavuya sei Yes. kuzonamata Mwari Amen. iwe wakagukuchira Amen. zvinhu zvadhiabhurosi? Ah, chokwadi, chokwadi. Handiti ndiwe murevi wenhema? Ai, shuwa. Handiti ndiwe mudyi wachegumi? Amen. Handiti ndiwe mbavha? Amen. Ndiwe muvurayi? Yes. Wavuya sei Ah. kuzonamata Mwari Wasvika sei? usina kusiya? Ipapo futi Usina kusiya. Jakobho ndopaanonzi Ya. simuka apa, Simuka. unange Bheteri. Bheteri. Achisumuka achinanga Bheteri, Ya. pane zvinhu zvaisafanira kuinda Bheteri. Yes. Unfortunately, pabheteri Yeah. panofanira kuponeswa vazhinji, Yeah. pabheteri paifanira kusongana vanhu naMwari, Yeah. ndo pasvika pakagukuchigwa. Zvinhu Saka tiri kuti zvadhiabhorosi. kudii munguva dzima nerano? Yeah. Tiri kuti Mwari ngavatibetsere, shamwari dzangu. Hallelujah. Tirashe zvinhu zvatabva nazvo, Yeah. tisvike pabheteri Takachena. tisakabata, tisvike pabheteri takachena pamberi Haleluya. paMwari. Haleluya. Yes. Toda kuti tiwane nguva yekunamata. Amen. Kuna vazhinji mukati meupenyu Yes. vanga vakangogara mukati memhuri dzavo. Ichokwadi. Unozviona kuti mhuri dzakaremegwa, Amen. vane zvidhori mukati meupenyu. Yes. Saka toda kunamata nevarohwa nehana Ichokwadi. nekuzungunuswa neshoko. Amen. Mwari maita makandichengeta, Sure. mukandipa upenyu, Ichokwadi. makandichengetera shoko pamusangano wamatumba. Amen. Ndoda kusimuka saJakobho, Yes. ndimiririre mhuri yekwedu. Ah, chokwadi. Vane zvimwari varashe. Ichokwadi. Vane vanonamata mwari vedzimwe ndudzi Ichokwadi. vazive kuti kuna Ichokwadi. Mwari unonamata. Amen. Kana zvikadaro, Yes. Mwari unopa simba Amen. kunyange nevatichataura navo. Hallelujah. Kana tikapinda pamisheni, Hallelujah. Mwari unopa simba. Amen. Vanenge vanzwa shoko Ichokwadi. rekurashwa kwezvimwari Amen. vanorasha. Yes. Kana vakarasha, Sure. Mwari uchagara pakati pedu. Ichokwadi. Tichava vakundi Yes. nokusingaperi. Amen. Kana varipo vakadaro, Yes. torai mukana. Torai Chokwadi, mukana kana kuti varipo vari muvanamatire. pakati pedu, Vasimudzire mwoyo tava kuna Jesu. kunamata kuti Haleluya. Mwari atibetsere, Hallelujah. tibvise vazvimwari pakati pedu. Amen. Pane vandovona Chokwadi. uri kutambudzika pamwoyo. Hallelujah. Pane vandovona Vamwe vatosimudza maoko, Vakaremerwa. vanoti Mwari ngaandibetsere. Sure. Vatambura nezvinhu izvi kwanguva yakareba. Amen. Vatambura nezvinhu izvi kwemakore. Chokwadi. Zvimwe vaifunga kuti zvingavachengeta, Hallelujah. asi pachinhambo chokuhlisa vakapuwa kuitwa matera. Yeah. Asi panapa vanoti varasha, vabvisa zvimwe zvimwari pakati pavo, Mwari unovapa muhliso. Yeah. Zvikai vavengi vavo havana kuzovateverera. Varipo vari pakati pedu mukati Amen. menguva ino, Hallelujah. vanoti Mwari ndibetsere, Hallelujah. ndoda kuva pakati pevachahlisa, Amen. kuti muvengi azeze kana Sure. achindivona, Ndarasha. ndidzosere Sure. nokurasha Amen. zvandakatora kumuvengi. Hallelujah. Ngatinamatei. Hallelujah. Kuna Baba vedu vari kudenga, tinokutendai mukati menguva dzino, Amen. tichitenda nokuti matitendera mukambototiregavo imi Sure. tichisvika pabheteri tine zvimwari zvedu. Chokwadi. Asi mukati menguva dzino toda kuita mhiko nemwoyo yedu. Tarirai mwoyo yanamai avo Sure. pakutambudzika kwavo nezvimwari. Tarirai mwoyo yanababa avo Chokwadi. pakushupika kwavo nezvimwari izvi. Patava kuuya pamberi pechigaro chenyu chovushe, imi Mwari waIsraeri mutsvene, unoti paavhara hakuna uchavhara, Sure. paavhura hapana unovhara. Tibatsirei muchimira nesu panguva dzino. Amen. Mutibatsire patiri kurasha vamwe vamwari. Amen. Bvisai kushungurudzika mumwoyo medu. Hallelujah. Bvisai kugara tavhunduka, nokuti patinovarasha tikapedza, Jakobhu anova Jesu akandocherera pasi pomuti womuouki, Sure. hazvizomukizve. Chokwadi. Nyasha dzenyu norugare zvichafamba nesu. Amen. Mugoisa muhliso pakati pedu, Hallelujah. tirege kuvingwa nezvakaipa. Sure. Mazvita enyu Mwari, nokuti vamwari vedzimwe ndudzi Amen. tatobvisa. Amen. Mazvita enyu Mwari, Amen. nokuti kufamba nesu parwendo, Amen. totofamba nemi. Amen. Muzita renyu rinogara nokusingaperi tanamata nokutenda, amen. Amen. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, senawani pamuti ndinopona na Jesu, harudoro rwa Jesu runopinda pamusoro, runodzama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu, kuda kwangu aziwa, zvene urombo hwangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta. Ke tshepile Jesu fela, ke ena lefika la ka, ke ke ka itshepa bonna, ke tshepile yena fela. Jesu Kreste ke lefika, hohle ho hong ho tla feta, hohle ho hong ho tla feta. Fa lefifi le mosira, ke ikhutsa. Jesu ngisamthembile, uJesu Kristu lidwala, konke okunye kuzodlula, konke okunye kuzodlula. When he shall come with trumpet sound, oh, may I then in him be found, and in his righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ the solid rock I stand.